Iwo beauty uradza kuti wadziziva dzese wakuziva kuti chihombedi iwe uda kuti ndudze kuti inonyatsokunaka ndei pamwe anonyepera nanzi yakachecheudzwa ndaziva mimwe isina kuchecheudzwa iwe ndiudzika iwe ndounoziva ndiudze iweyo Yakachecheudzwa inonoka kutunda. unononote Inonoka kutunda yakachecheudzwa. Inoramba yakangomira kudai. Isina kuchecheudzwa iri nani pazi dzimwe dzimwe dzakakura. Pane timwe kuti tiite munhu akakoira buda. Okoira tobuda topinda bhizi totanga kutogonya kuti nai dai kapinda. Titasina zvindi. Kanenge kagolo katekete chaiko. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachirongwa chedu Bishu reality, chirongwa chinonakidza, chirongwa chinosekesa, chirongwa chatinodzidza zvakasiyana siyana mubasa irori rechibishu rinenge richiitwawo nevakasiyana siyana vanenge varimo mukati mebasa iroro. Zita rangu ndichiitwa Pelagia Kwamfurwa kana kuti Sokostina. Ndokutendai muri Zimbabwe nekusanganiswa pachirongwa ichochi. Regai ndisati tapinda muchirongwa, regai nditaure ndichiti aiwa chirongwa chedu ichi chirongwa chinonakidza hongu, asi hachizi chirongwa chekuti tingaoneka ambuya nemukwasha amai nemwana aiwa. Chirongwa chekuti unongotiwo pasera apo uri wega hako wakaisa hako kama earphones ako uchinzwa nyaya dzinonakidza dzinosekesa. Zvakare hachizi chirongwa chekubva wati nemwana wako iwe ningi uya pano timboona chirongwa chinonakidza chinoitwa pachibanda media aiwa. Chirongwa chekuti tinoti vana vadiki vasachione. Onaiwo chirongwa ichi pasina vana vadiki. Zvakare futi muri Zimbabwe mukati mechirongwa chedu ichochi toda kuziva kuti ava tinenge tichitaura navo vakasiyana siyana vanenge vari mukati mebasa iri tinenge tatokurukura navo ivo vacho vabvumiranawo nesu kuti tinge tichiitawo mainterviews iwaya tichiitawo chirongwa ichochi. Saka tatiregei tizvise kwamuri muri Zimbabwe muzvizive kuti ndo zvinenge zvichiitika muchirongwa chedu Bishu reality, chirongwa chevanhu, chirongwa chinonakidza, chirongwa chinopawo dzidziso dzakasiyana siyana. Saka muzuva nhasi muri Zimbabwe regai ndisapedze nguva tipinde muchirongwa chedu chanhasi Bishu reality. Ndiri kuno kuEpworth kwandiri kuita chirongwa ichochi. Saka inini shamwari yangu ndaudza vanhu zita rangu kuti ndonzi Sokostina, iwewe unonzani? Beauty Sharambira. Beauty. Hey, zveshowo beauty yacho ndiri kuiona. Pane zvimwe zvekuti munhu beauty ka ozoitsvaga oishaya. Asapa hanzi najapureza nyemwerero. Nyemwerero chiedza nyeredzi ndizvo ka. Zveshuwa tiri kufara kusangana newe beauty muchirongwa chedu. Chirongwa chedu cheBishu reality. Tiri kumbotanga nekuziva kuti iwewe beauty basa rako raunoitawo mukurarama ndiri kuita sei? Uri musex worker. Kushona munoti chibasa iroro. Aiwa kuda kuziva kwezi vamwe vanobva kuti chirungu hatichigoni karega tinzwe nechedu ichodya isusu mashona. Aiwa toda kuziva beauty kuti iwewe chii chakaita kuti utange kuda kunoita basa iri. Basa risina kureruka tikataura nechokwadi ndizvo ka. Harina kureruka, harizi basa rekuti munhu anoita everyday, asi zvine izvo zvarinototora kuti uzoriita. Tingada kuziva isusu nemuri Zimbabwe kuti wakatanga sei kuita basa iri. Ndakatombopinda mumba, ndakatombogara mumba. Pandazoona kuti zvinhu zvangu zvakaoma, ndaitomboshayawo sipo yekugeza mumba kana kutobika mafuta ekuzora mumba. Ndaitomboshaya nditomboisa manapukeni ndisina nayo sipo yekuwachisa mumba. Pandazoti ndigara ndasana nazvo atombotiza murume. Pandazodedzwa nasongo kuno kuHarare. Zvikanzi uyai kuno kuHarare. Handazodza kuti ndomboda kutomuona mwana aita sei ndiri mudiki. Handimuona achienda kubasa rakadaro. Ndodzisa mwana kuita chihuri. Zveshuwa ndakambonaona sisi wangu anozvimba macho manga makaoma. Zvizvo makundisha kuti dai wadai wowe dai wadai so. Sisi wangu padeka zvikanzi nhasi da kugadzira musoro da kuenda kuRen Park. Zveshuwa ndakaenda kuRen Park. Ndakatenga mabasiketi kangu kamini. Ndakaenda kuRen Park. Ndakatombokechana nevanhu vanga vari ikoko. Ndakatozombona semunhu anasanda basa iri. Ndakabva nemwe wati ndiumba pangu ndogara padhuze. Ndakati ndoenda. Ndakati arege ndiende ndo mari yacho. Pandaenda kumba ikoko. Pandasvika ndichipinda mumba ndichivhara dhomba. Pandasvika zvikanzi ndipe mari yako yese yaunayo. Unotokubira. Unobira mari. Ndakati indawo ndozvadaura nhere zvikanzi ndipe. Mwana akatora mari nandine $20 yanga ndinabva muti Plus yake anga ndindopa $5. Zvikanzi muti vandibatira banga. Zvikanzi kasika da kutorana newe. Vanoti hayo kana pasina protector ndese handirana newe. Ipapo ndakapikisa zvishuwa. Basi munhu angatora mari yangu iyi akabva andivhurira dhoo chinzi kasika buda izvezvi. Zveshuwa ndakabuda. Nguva yandakatanga kubuda funga iye akandotera nebanga. Ndichitanga kumhanya naManya pakapaki.
Ndichisvika pakapa zvikanzi waiti wasema ndakawatsanangura zvikanzi unopaziva kuti baba ndakati yes zvikanzi enda papolisi apa haipana turi munyowani kuchiura nasara ndombozviti kakari kekutanga pamba kufunga rakati vamima kuti ndiapa pagedhi ndiapa vandaenda kupolisi vasvika nyaya yangu vandandabirwa mari yangu nemunhu akadai pati pamunopaziva zvikanzi aita sei vandaenda kumba kwekuyi vandasvika kuti polisi inotanga kubvunza kuti mawapinda mama akaita sei vandatamba zvicho mamusina magumbesi mamune mubhedha papine bhirejeri regirini vandarabva wamutsa hama dzaidzanziri ipapo varatidza mafoto vananasa kumunongedzanira ndiupi ndi uyu zvikanzi vasikana vane problem kuti vanokechwa chichi nehama dzacho saka toda kuti takatsvaga mwana wedu tobva tadzosera mari yake musikana uyu totsvaga mukomana angasipo angatotiza angadzokera kubhava saka nguva yakanotsvagwa nemukoma wacho kuti polisi akabvaridza kuti munhu avhurisa dhoketi kuti abatirwa banga zveshopo akaenda notutorwa akauya akasvika zvikanzi wanotorera mari here zvikanzi anombotora mari yake ndakati aiwa hazvinei saka usatora mari yangu bho ndauvhurisa dhoketi ndakati ndavhurisa ndikudzimisa dhoketi ndoshiwa mari ikazobuda iri $30 ndadzoserwa mari yangu ndadzoserwa mari yangu zvikanzi iwe wabatira munhu banga saka unofanira kubatira faindi zvichiwa ini musi wachiona ndatiza kumba nzvadzi dzangu apo kunze kwakachena ndanga ndakapfeka mini yangu baba kuti kuchafambika akuchafambiki vandati nawe chiri kuitika pana mbuti kuti introduce yangu ndesei ndipfeke kumakumbo vandapfeka saka nasisi vangu semunhu angasanda mbokuenda vanga vakucho chikasi munhu akaitwa rafu munhu akaitwa sekasi munhu akachekwa munhu asadzoka mupanguva ino vandadzokera kumba vepai vandasvika kandiwoenda uno nobva ndatawatsanangura vepai zvakabati watombopiwa mari zvitose zviri nani maneke vandadzokera futi wadzokera kutouchline ndatomboshanda ndamboshanda ndakagwara mpaka kuchaita ndaona mabhuku ndaenda mabhuku mfunga munhu enda itombotisana naye zvongu ndaitoenda naye ndira mashort time naye vandasvika saka muzuva akanesa nemukadzi wake anesa nemukadzi wake vari nhasano ndiripi ndinotora bhebhi ripi riri pasvika muso ndakatombotanga kutomboramba naanaita asi utomboidei zvakande unandoona neyewo but ndakaenda nemwe munhu achitosei hazviiti bva ndatenda mba imwe munhu wasvika saka mukadzi wake anga akirwa mubhedhuru akirwa mubhedhuru ino ndapinza mudhaining muye saka ndakazitakunza kuti kweche kwechiko chikuitika zvikanzi ane dzungu kana mukichira mumwe akaenda sorry beauty hatisi kuda kumhanya akaenda newo mumba make apakakira mukadzi mumba akakira dhomukadzi yei mahwindi akasingabudike kuti vangakwane munhu mukadzi akakirwa mbedroom ona zviri kuitika kuti ndakaremba munomwe mukadzi achitosei hazviiti ipapo ndakaramba bvarendiisa mukombi vasvika bvatangaroona nemukadzi wake ini mari akanga atondipa anotogotidzosa mari yangu vaatodhira pakombi pamuka pake bvatonosiya kusati kutara kwanga atoende koko vatasvika paya akazodzoka kuma5 akuzoti adoenda kubasa kunoita sei kunoshanda basa rake vatodzoka zvisho hanotombonetsa kuti ndipe mari yangu kuti akabva anonoka vachinetsa nemukadzi wake vatotoenda kutaundi pepaya vatagara vatoenda kumazowe ndaishandira kumazowe rarimwe bhesi rabhesi naichinya mabhesi namachinji waichinja baba ndavanaenda kunjumbo azvisho ndakaita mari kunjumbo but makokoza munovaziva kuti makokoza mamwe rafu mamwe unosangana dzakasiyana saka patasvika kukuya ndotombotsvaga mari yangu mudheri kutanga ndakasvika ndakatsvaga wiki vandita mari yangu ndasvika ndatenga zvinhu zvangu mumba vandazodzokera naapa vana ndatobhise nekoko kunanga kune mari kwangu nemari saka kumazuva nogona kutombosvika une mapanga wotombozvininipisa wotombozvininipisa wotokudadza kuti mari dzese kana mune mari dzese motobvisa mota sei moivapa todzoka ipapo ndakabva ndatomboenda kumasasa kumazuva futi masasa ndokwamapedza kwanga ngori bhesi rangu svika nekuta sei nekubvira but inyaya tongoti varume manje vamwewo munhu ane rhafu unosangana munhu ane rhafu unosangana munhu ata sei umwe anengoitawo umwe anengoita mari tida kusvika kwese koko kune rhafu dzavo ndoda kunzwa rhafu dzacho dzavanoita vanhu ivavo iwewe tida kunyazoti iwewo musi waukazotanga nokuti iwe musakutanga wakaita zvemapanga izvi indofa ko musi wakazonyatsotanga iwe kuti nhasi ndakutanga kupinda basa ndakurara nevarume nchipiwa mari wakarara nevarume wangani musi wandikatanga kwari pake mapuraizi anga ari $5 patikatanga kutanga mashort time angari $5 ine musi wachiwoka ndikangorara nevarume 3 vandaita $15 yangu vandazoenda kupi kwandikazoita rafu ekuwe ndokwakazobuda $10 vodachi imwe akazobudiswa papolisi short time yaita maminutes mangani kuti ite $5 short time inongoti haitombononoka munhu wangu kuti ambichana chiri angononoka ndopaunonzi wedzera mari
beauty saka munhu akangoita zvemaimani saka 5 minutes it's okay. aiwa dzinenge dzakatokwana. Uri kunzwa here kuti varume mazuva ano ari kumwa mapiritsi tumadhiringi turi kubva nepamozambiki yekuti anenge achinyatsoda damba refu anoita sei manje iwe uri kumuti 5 minutes dzatokwana. 5 minutes dzakatongopfuura chete inoita kuti mutowedzera mari kana akusara nenda kuda kuti inenda kutobuda munhu but toba tichatowirirani toita kuti tazisangwa chinja chidzetsa kuti mahura rafu namahura ari chii inyaya kuti vanhu vanenge asina kuita sei kwanisa kunzvisa ndakaita 20 minutes ndine munhu handina mari anodzoka naikenda. Unoita mari apa unongoenda patashileni nguva imanje bcause unongoshanda futi netime ka ndinoda kushanda netime unongoenda kuti izvezvi patashileni ndinobva kumukana ndichienda kuona ana kurefu ndinowanza kuenda kubuda pano kumba na 8 kumanene mekisha nenda kubasa kana ndiri kuno kusemazuva ndisi kubuda mazuva ano ndiri kubooster pabooster mekisha 7 okuruku nenda patashileni nguva dzatotanga 7 okuruku kuchingoti tsva rima rakatongoitanga rakuuya kuti akachaongooneka chete ndatopinda patashileni autopinda patashileni kuma 11 ndakurara kuti booster vazhinji havafambi usiku alright vanenge vakuchikamba saka unonga kudzoka kumba ndindori pamba pandomira pamba ipapo pane dzimba pabooster pacho zvangu munhu unonga wangomira murodhi nedzimba sanokuti unoita madhirimba mako madhirimba mako saka short time ndoita $5 usiku hwese kana kumasati usiku wakati chipe kudarika mashort time uchi usiku kana kumasati banguma $15 $10 kunotoitwa finance kwa kunyatso calculate maitiro acho saka unoprefer chi kuwana mashort time akawanda kana kuti unozodedza kuti zvina nditanga namboshanda mashort time ndozoenda manight late saka night kana ikakupa $20 yatanga kuma 12 zviri nani kuma 12 1 ndakwenda kunaenda kutsvaga night munight umo munorohwa marounds mangani night unongorohwa 3 rounds chete kana 2 saka iwewe beauty katada kumbopinda pakati dzikei apo paipe pakadzika paipe iwewe beauty uko unotombonakirwa here zvekusvika pakutunda uri ikoko kuchibasa ichi varume vanosiyana kune mumwe munhu unoti kune mumwe munhu unotonakirwa naye nemumwe munhu unotoziva kuti dai zvanguta sei zvabuda zvaenda kune ushamwari hwedu uri pamari kuwedzera kwako mari ndokuda sei ndokuti okwatinoita zvanechitawo reza make sure ukawedzerawo mari make sure ukwanisa kutambira kana chikara kana usina zvakafanira unotambira chii ndokutambira chikara baba zvokuno kumadhora ndozodhora unozotamba chikara azviite padhora ayo zvibudi asi kana uchida ndinyatsorwa mastaira nenda kuda mari svino saka kana yamastaira akasiyana yamari svino unotenga chaiyo zvaungofanira kuti munhu akakudzati sekuno kumadhora munhu akaudza $5 $5 ndinenge ndakukota machete handinashandi kukota machete kwakati ndiri kudaka kudyiwa zvinoita vamwe zveunoita kudyiwa hazviiti kuti vazhinji vacho ndopanozota zvirwere zvemukano zvemauizvi inonzi chiko anatrashi saka hazvizobuda mari ipapo pakudya toramba hazviiti inini ndava ne50 years aiwa $50 inopera asi unosara uchiita sei chirwere iwe beauty uratidza kuti wadziziva dzese wakuziva kuti chihombedi iwe uda kutondudze kuti inonyatsokunaka ndei pamwe anonyepera nanzi yakachecheudzwa ndaziva mumwe isina kuchecheudzwa iwe ndiudzika iwe ndounoziva ndiudze iwewe ikachecheudzwa inonoka kutunda ikachecheudzwa inoramba ikangomira kudai isina kuchecheudzwa iri nani dzimwe pere dzimwe dzakakura pere timwe tidikuti munhu akakoira buda okoira tobuda topinda bhizi totanga kutogonya kuti naimi dekapinda totasingatumbi kanenge kanagondo kateketeke chaicho chaipo saka ipapo munhu anenge aita dambudziko iroro unomuramba uchimubhadharidzwa kana unomunzwira wodzidzi wedu aiwa ndiri pabasa ushamwari riri pamari zvokuti kadiki kana ndihombe aiwa ina basa mari yangu ndiane chingoda chete saka nyange ukauya hombe kutega unoona kuti apapa ndinogona kupedzera ndabuda ropa apa unongotambira aiwa nendoromboti aiite vandozoti obvious kuzasuka kuna chinoramba hakuna ndindaromboti ayo mari yakwewedzera kana uchida kuti iite madhiri wedzera mari kana usingadi kuda uyendi right iwe wakambosangana here nezvekunzi munenge makamira patashline obva asvika zvake nezimota rake bishi baba obva ati iwe newe weitindi anenge achida kunorara nemimuro vatatu unoda here wakambosangana nazvo izvo zvangu andisandasangana nazvo kuti totorwa takawanda but nemumwe akambonditobva wangu mabhuku zvototi ndaitobva kunaiti vandaa kusenseni zvakanzi handi imari short time yakati 5 ndikuda tiende uri kufamba sei ndakandikupinda mutauni
kusvika ndandinokusira kumasasa uko Eh. patanga kufamba saka nguva akatobhadhara $5 yake saka nguva yanga tichifamba mumota ndinosvika nzi ndikuda kumbobata-bata ndakati munozoita semuzodibeutsa chichi zvimi chese tinonomira nzvimbo wani katiti accident uda ndibata ndikazoda kuwedzerwa mari Eh. ndakati mari yovhesa ndichiwedza ndaiita sei ndaiwedzera akababudisa $5 ya$10 tafamba tasvika kumasasa kwekuya takabva tanga kupinda mayadhi memwe manzimwe aida kupaka dosvaramba kupaka zvechokwadi ndakabva ndabvisa trouser rangu one side bhutsi yangu one side saka nguva yakapinda mota nguva yanga tiri mumota tichese nguva yakati hatibvise hembe tiitese tiite madhii akatanga kuridza rufio anga ndika rufio kanga anako so atanga kufudza karufio saka ndakanasakuza kusiri munhu ari kuridza rufio patarodega nyoka yake chimboti chii ndofunga netrouser rangu iroro nebhutsi yangu ndakabuda ndichimhanya apa wakabvisa one side ndakabvisa one side ndikapfeka ndakasina kupfeka ndakabvisa one side ndakamhanya ungasatomonterere mota uya kabebi chichi nguva dzakatotera mota ndakabva ndadzoka rufisi wanga ari ndakawanda mashizha akawanda ayo zvecho akanditsvaga kandishaya kuti ndakanatoshandisa chaaruta ichi kasi mushonga here zvecho akadita rufio daifuridza rufio ari bhizi nokufuridza rufio saka kureva kuti kubasa kwenyu kumune zvino munosangana nevanhu vanotouya kuda kushandisa vaita zveurombo kaka wakawanda wakambosangana nazvo here izvo zvangu andisandasangana nazvo but iyo ndiandikangosangana nayo chete dauta rufio chichichi ndio akasangana naye chete ko vamwe vanogona kuuya ovhati nini kana kuti ane madrugs ovhati ndoda kuti tisandatanga kurara newe ndoda kuti umborowa kana brongo kana mbanje kana chi ndotokudza kuti nani nandiwo zvinodhaka ende vane vanadzo mbanje kana guka vanditomudza kuti aiwano ine handi zvinoita sei zvinodhaka handidhakwe otokuti bebi wese usingadhaka no handikwanisa kudhaka handimai seksi munakidza wakata sei wakadhakwa nokati aiwa ine nangu handikwanisa zvekudhakwa alright ko mwana uyu ane $100 achida kurova yekedero inoshandisa chinhu $100 unogona kushandisa ende kusara kwezone ndaipedza but pamwe anenge ane chirwere amwe kune masiki madrop kune masiki akasiyana siyana saka unodadza kuti saka mari zvinaigara yaenda kunzoti gara wari wapasi ende vakawanda seva nemota akawanda kuti nini ndabhebi ndotorwa akadaro kana bhebi ndotorwa nekumashure kotama nekumashure ndotosa nekudhodhoko ndokupa $100 saka ugandoona kuti ndiri kukuwara pachibasa changu ende varume agona anozokuda nokuti sei wane siko wane chirwere edza kana gara nacho iyeka but iwe ukatochita mukadzi akotochioneka agona munhu anenge achizokuda saka iwewo izvi zvaunoita izvi une basa rako iri une vana here iwe ndine 3 une 3 vana ava vanoziva here kuti mama anoita basa iri andongoziva kuti mama vangu vanobuda atokura zvekuziva kuti mama vabuda apa firstborn yangu ine 10 years musikana mukomana but andoziva kuti mama vangu izvo zvaenda kubasa kumazoe mama vangu izvo zvabuda aenda kutaundi ende ndiandosara mumba ende hautombori kuti mwana wako azive handiti kuti mwana azvizive kuitira kuti mangwana anongonopesa akuita sei akungoitawo izvozvo akuitawo izvozvo ko hama ana bhudhi vai vakazozviziva here vana bhudhi izvozvo vakutoziva vana bhudhi vakutoziva kutoti kana vaedza vakanetsa navadzikadzi vavo vakatoyamba mangu ndotaudza kuti mirare mubhedroom ndotomboita madhiri angu indotovaisa mudhaini imomo hanzvadzi yako yakarara mubhedroom yangu yakatorara mubhedroom ndotaudza kuti baba mwana aimi makazogara panapa inita dzokushanda zvitse ndakutombokumburara sei kuitawo madhiri angu anotorara mubhedroom ndotoita madhiri angu mudhaini iwo saka tete munozoona nguva yekugadzirisa here nyaya yemuka motanga mambopedza madhiri mozogadzisa here kunetsa kumba uko kunetsa kumba kwavo kumba kwavo vanenge vanetsa nemukadzi wavo ende mazuva ano handipindi nyaya dzevaroro dzinonetsa chi dzinonetsa mangwana nongonzi anatete wacho ndokubasa kwavo saka ndodza kuti iwe wavamba pangu ndiwavo kumba ini ndiri munhu wechikadzi ndinofanira kubatsirwa newe munhu wechirume saka newe uchizogara ndida kumira chikafu changu nini atete wako anoona chikafu chihure ndozviripo nokechesa asi akatozvigamuchira vana chavanoti ndakatombogara naye hanzvadzi yangu inenge 4 months nditogara naye mumba ine mani yachitorora mbedhu nditoita madhiri angu mudhaini ngubhusta ikoko akomana imi panenge pakaipa apa akatozora kuti hapana hanzvadzi yangu ndozvaanorarama nazvo kuti ndiwana baba ndofanira kundibatsira havasi kukubatsira kundibatsira varikuda kutobatsirwawo newe vanenge vaida kutotopa mari iyoyo umbompawo andonga kutomuka chiti hanzvadzi ndipowo mari yefoji nditomupa achizadzake kuti sisangu wangu ari mumba nemunhu kana vaiva vanoita mufurukuto vaudadza kuti ndokudai vayo ndopavaita apa toitiki izvozvo kuti hanzvadzi yangu nenge rupi akatona zvatonetsa anotobuda kutomira padhoo haunona chimhanya saka iwe ukachengetedzeka ka unoziva kuti une mabhodhigadi ako mabhodhigadi ari panzvadzi saka hautombotyi kuti munhu anozoda kukuita rafu segore rere segore ndotokusaidhi kwepai mazuva ndiri mumba iyo mabhodhigadi ndinayo
Alright. Kwenyu uku tikuona kuti iwewe bva pawakatanga mamasini yake mimi. But kune tumwe turi kuuya. Munoita sei manje tunenge tuchipisa manje totoito. Kuti musatorerwa makastoma. Tisatorerwa makastoma. Neturi kuuya katu tuchapisa tunenge tuchipindawo. Zvinoitika varume ka. Varume basa rako rofana kuzoti kana kwenda pabasa. Rofana kupfeka hembe yakadai. Sasa ndigona kuenda pabasa ndinopfeka trousers. Ndopfeka bum short. Kana kupfeka dress ndofana kupfeka dress unosvika mobe zviya zvese izvi. Ndofana kuzoti face yangu yaitwa makeup here. Yadai musoro wangu wakanaka here. Ndapata chipatachira ngotongobuda ngechimbuya kunjera patachira no. Rato abatuke akutorera zviti. Aiwa. Autorera nemutuke. Aiwa zviti. Atonzi ndo ari kupisa kamatuke yadza matuke anogona kutongokutorera manje ndikunzwa kaiwa kuti akutorera nemutuke. Aiwa ndito izvozvo kuti inini ndakutozoti basa pangu inini ndiwane mari. Ndakati ndakapfeka trouser ndiwane mari. Necho ndakuzoenda kuona bumshot rangu. Ndopfeka bumshot rangu. Ndototenga mabumshot. Ndozoti ndezvekubasa izvi. Hazvipfekiki maskati. Ene edaka ndakatouya mwandozoti waninga nomushonga but ninge semushonga. Vanini nditase actor varume kuti vega vangouya vega. Saka paunoita panyambonozo unoita sewo kuti munhu anonyazozviona kuti haiwa mutuke hakuendwe kani. Unoramboona beauty. Ufana kutokomudza kuti munhu afana kuya chikutsvaga yega. Kuti anaenda kumbobvunza kuti womuwarimo here. Unofana kuzoti unofana kutokanaiza wachikishwa naye aina basa ndeimari yake zvayo but unofana kumuratidza kuti ndiri pabasa pangu ba unofana kumuudza kuti mbatawo zvakanaka munhu. Kuti ukambata chirafu dedza apedza kuproducer auchampukuta auchamuta sei umwe vanongoza ndiri mukadzi wangu kumba. Ina ndikugezesa utogeza utota sei utoenda. Utompukuta zvakanaka. Uchimubata zvakanaka. Bata zvakanaka kuti mangwana zate sei anamba achidzoka wewe umayo ari bo. Wewe umari rafu. Alright, unobata zvakanaka. Unofamba zvakanaka. Iwe unoti chine vakadzi vanonyima varume bonde because unoratidza kuti kwako munhu akauya anodzoka chete nemabatiro. Vakadzi pevarume bonde murume chinhu chaanotoda ibonde. Kana usina pambonde zveshe anobuda kuenda kusaidi. Panguva yaanoda ka muratidze kuti murume wangu ndota sei ndinokuda. Saka uchizorora ende kana ukarora saka uchizoti menini vanodiwa. Haisini kuti menini vanodiwa. Vanoita zvanda zvinoda baba. Baba kana vakatouya mumba waonesa wakapfekera zvekuti ndimbotsvekawo chibhamushoti changu muri mbamini muri tu. Kuti akaenda kusaidi kachaona menini vanopfeka bhamushoti. Achaona menini vanogona chikapa. Vakazvigadzirise mudzimba. Chikapa chinodiwa mumba kuti chitachidanda. Utachidanda ndokuita sei? Kungorara. Vadzidzise beauty. Vadzidzise. Kungorara ngotirapata kudai so. Murume adotandirwa. Murume adopiwa masitari kuti mimi murume unombodai. Nasi ndofunga kugarira baba mwana. Nasi ndofunga kumbokutesona pasaidi. Ndofana zvese. Kuti ngorara ngodai so kuti usenge mwana kuti munhu akadhakwa. Aiwa murume anokusiya. Kuti achaenda kwamini ndombona mupa chikapa. Ndobva ndatomutambira zvekutodedza kuti mangwana anodzoka futi. Anodzoka chete. Anodzoka zvishuwa. Saka iwewe hako une munhu here wari kufambidzana naye wari kugarawo naye kana kuti ungori kwako unoita zvebasa zverudo ukatoona kuti zvemujolo ndingafe. Aiwa ini munhu wekufambidzana naye ndinaye ndatomukorokosa but anoita sei anotozvisa ende ndakatomuudza chokwadi. Baba mwana makamusina mari uipanapa ini kubasa ndotoita sei ndotosvika ngoti garara mbedroom sha ndotomubuda panze kuti hauna mari yaukauya naye panze. Kana uchimutora mbedroom ezi kuti iye anosara akarara oenda ndotoita mudaini. Oita mudheni? Ndotoita mudaini imomo. Beauty. Madhezi ekutanga ndakatombozvitya. Madhezi achiyanga arobhewa. Wona achaona kuya nemari. Handina ufa handina chii. Saka ndondigarire pano. Naye uripo nekuti ndaenda kupi? Ndakutomboenda panze bamwana. Zvikanzi chindikati aiwa no. Iwo kana wakuda zvemunomuka. Chiita zvekuda sei zvandikudawo. Zveshe madhezi ekutanga aitomborova. But aiwa akapedza apinda muchifundi zvekuti akasina mari zvekuti mari yake inenge iri shoma. Yakangopera chete. Aripo asina kudzokera. Ndasi ndikuenda kubasa. Waine client yako mumba imomo. Ndokuitanga kuma 443 koko. Nasi ndikuzoda kuenda kubasa ndamari sinchoma. Baba mwana nasi ndotokasika kubika musi wacho wawo. Ndiri ku 7 dzichingwanda kutobuda. Baba mwana kwakara ndedho. Ndovhara dhoo rangu ba. Wotoenda mudaini. Ndeta mudaini. Mudaini imomo. Imomo. Akomana. Kuti ndikamboenda nobhuka imba ndinayo zviti. Pamba apa ndiwo uri kubhadhara rent. Ndobhadhara rent. Saka iwo ndiwo kwauya pamba pangu. Iyo kana wakusada famba. Famba imiendi. Hatisi kunyengerera vanhu hapana. Ndinyengerere chokwadi. Saka kana wakuchemerera asikana anenge achitonzwa here naye. Anenge achitonzwa arimo mukati momo. Asikana vabereka. Basa ndotobuda kuti muchiti makasvinura. Unorara. Saka wadiwe memusingawaitire utsinye here baba munini kani weduwe. Inenge siri utsinye but ndine vana. Wada kuchengeta. Iye haasi kugona kuchengeta. Iye haasi kugona kuchengeta chi vana rinda kuchikoro. Saka anenge asingakwanisi kuita sei kuwaitira zvese. Alright. Aiwa
kudzidza kwatiri kuitawo nemuchirongwa chedu ichochi Bishu Reality tine musikana Beauty. Saka iwo Beauty toti wamboona mukanawo munhu anodawo kuda kukubatsira kana kuti nezvipo zvimwe zvaunogona kuda kuti inini ndikaona zvekuita kuti ndirarame ndosiya yangu basa iyi. Inini ndakaonawo kana basa rekuenda aiwa ndinosiya but chinonetsa kusiya kana ukambopinda muchiuni inenge chachiwandira chete Chiuri hachisike ine chiure chinonetsa kusiya sechinetsa kusiya mari yechiure yakangofana mukurukosa ino unoidya nhasi kana ukapata $100 ka unotoidya nhasi yogopera ndozoti mangwani kunotsvaga imwe ndoiona parodi chete saka aidha unogosiya kana 2 days 3 days paunotodzoka muchiuni unenge wagara watose unenge wagara usangane dzakawanda dzakasiyana-siyana dzinozvomuka dziki saka hapane pakatoipa unenge wakuti denda ngona yanhingi uyi yatouya dai nhingi yatouya zvakatondipawo mari saka kana wasangane dzakawanda sevanenge ari mahwani saka iya baba munini wangu mukurukosa ichichi kunaka here ndichiri kuita zvekunakira panguva yacho unenge semunhu angouya womumba apa vanosvika unombori musi mudzinga kuti ibva munoziva kuti maprokuzi anenge ari karafu anenge anako so akangori nenda kutongofa vasati vaenda notodza shamwa dzakuti ndikuda kuenda parodi ndinozonza kuda kuda mari ndinodzadzira dzeparodi ndedzemumba mumba ndishaida apa unogona kutoenda parodhi uchinzwa kuda yeparodhi kutoda mari nditoda yeparodhi pachine mari yake iyoyo kandipawo mari ndotanga kuita nemadhireni kana tawirirana ropa rafanana tawirirana aiwa tinokonzera asi unoona uchinzwa kuti dai ndawana iyoyo hombe yeparodhi papo yakaimbori baharare ndine hombe inoziya kasomi inoziva but vanhu vachanosiyana mani mwangu akonda hombe but asikagona kuishandisa mwangu kuti akadiki but achigona kuita sei achigona kukashandisa ine chitonaka tidzidzise Beauty kureva kuti hazvizi musaizi ka zviri mukugona saizi pakugona kune vamwe asingatogona kutogona kuita chihombeka but akangoti tofo pamusoro pako hanana action hanana chii ndionanga kutorwadza uri pasi baba vakada vatongobuda vaenda havana chauri kugona neumwe wachazvira kadiki but achigona kuita sei kukashandisa kachinyatsongofaira kana kutunda unototunda panguva yacho todedza kuti mauri atitondeka kuti panguva yacho ukasangana yayo unototunda singaiti saka munhu akakubvisa mumhandara yo nhasi ukasangana nayo unomubhadharisei izvezvi nechibasa chedu kaicho varume watododza kuti ndikuda mari aiwa akakubvisa mumhandara uyo uya kuti wangu akauya kuti Beauty shamwari ndipo aiwa izvi ndotombe ndikuda mari ndakumboshana nemari kudhara pana nasanda kuziva chi nasanda kuita chihure ndakuita chihure ndakudawo mari kuti munhu iye ukamuramba uchimudzosa ari peza akutokuitisa udedza kuti kana kaenda kweko ndoita sei ndinopiwa mahari hakuna izvozvo hakuna izvozvo nyange wakasiyana nyange murume wakasiyana akauya kuchihure ngaabhadhara vanotombouya udedza kuti ndauye ndoda kuya kwako uye nemari yako nemune mari yako iwe baba mwana ko zvinomboitika here zvekuti hama dzemurume dzaunenge wakambororwa nadzo dzinenge dzakuya nerweseri dzichida kumbokutsvagara pamwe anenge unenge waona kuti awa ndibaba munini wangu kwana ndakambororwa ovha mazivana munopedzi munoita kana kuti unoramba kana vari bami manje unozonetsa mangwa kuti unenge une vana kupi ikoko saka munozotarisana sei hazvizoiti apa zvine zvakonda nemunhu kuti wo unhu wako wakamira sei asi vamwe vanoita vamwe vanotoita kuti angaida kuti kudachi ndikuda mari but mangwana manje ka ndiye ndine vana ikoko munosangana dhuma munosangana semazizo kuti kulezi ndakatovapedzera kudhara hazvizobudi manje hazvizobude kudzivirirawo iwewo kuinzani kuti saibati zvirwerewo zvepabonde unonyatsodzivirira kana kuti unongoti chero nyangwe munhu aiwa ini ndototora maprotector totopfekedzana zvakanaka handidi kuti abate iye handidi kuti ateuti anopedza tana angona kudambura oita sei otoita akadaro saka neke ndotopfekedza ndegani toita zvivhiki zvedu handidi kuti abate kupi pamwe anenge akecha munhu asvika abata kusasuku wakecha munhu osvika obata kusasuku munhu anosaka chirwere ndiani ndiwe saka totodedza kuti handii kune munobatwa ndini kuisa ndega ndindotoisa zvechiwa ndegani ndopfekedza ndega kana kondomu rakatopfekedza kuti mai asha pane zvikuitika miya tione kondomu raputika kuti vamwe varume anocheka nenzwaredzi kondomu tese riputika kuti angokumitisa chete kana tongokupa chirwere munhu anenge akatofa kudhara Alright. Saka iwo kondomu ndiwo unofanira kunge unaro. Ndinofana kubata ndini ndega kondomu. Auye nekondomu kubasa. Kubasa ndayi. Auye nekondomu rake. Aiwa. Hakuna zvakadaro. Kuti mwana bora netsono. Saka azviiti. Kuitana udzinye kako. Kuitana udzinye munhu anenge agara zoti ndine siki. Ndakapiwa siki daupochi daupowo mumwe wangu. Daupowo nini. Wati wenyangwe ndikati ndaona basa wauende nokuti hauzogoni hako kuzozvibata ikoko wasvika kuna bosi vakati ndipo. Ndopesera kupa bosi vaye manje. Wapedzera kupa bosi. Bosi tora hako. Kuti achazonditi ashaka. Iwe kushandira mari ushandira $100 ndokupa $200 oi. Atoita madzi. Apa ndagara ndiri kuchoni kudhara ndakutoita madzi yaya. Basa ravo remurungu asina basa naro ramadam bosi avo.
ndakutongoita nabhosa azvizobudi manje Ndagara agwarira kuti nhangu dzebasa. ini nhangu gandata sei ngendiga ndasara nazvo ndiite zvekuita sezvemujoro wangu Uita zvemujoro wako iwoyo. ndingosvirwa zvangu dzinenge dzakasiyana idzodzo. Aiwa, muri Zimbabwe ndicho chirongwa chedu Bishi Reality. Tichikura zvedu tichikurukura naBeauty. Tapiwa dzimwe dzidziso dzandasingazivi. Vakadzi hanzi haikona kuramba kungogara munhu. Chokwadi unoenda wakarara wakapfeka jini. Kurara wakapfeka Beauty nani akapfeka jini. Aiwa munhu anofana Jini, maguru socks. kana. Apa akauya kuna Beauty kunenge kune bum shot nechi. Aiwa nenda kapfeka bum shot rangu nekatopu kangu kanaka ndotopfeka bhutsu dzangu bho Makeup. Musoro zodogadzirwa musoro. Manje munhu haageze kana mabori. Aiwa Anodzokera kubva kubasa munhu mbowo iruku. Aiwa murume kusena anofana kupiwa mvura yekugeza maziso. Omba mvura muremekedza baba makadii baba mutawe chikafu musangofugamira madzibaba chiti mudzimbo. Madzibaba. Ukuchechi fugamira varume venyu. Vanozvida. Ndomurume ndiyameni ini meni yonda zvese. Ndofugamira kuti baba mwana neshumba. Ndodedza nemutupo. Kana wakusvira pa neshumba maita henyu. Ningisoko, ningirini mukanya. Zvese nechimwira sei? Nechidedza nemutupo. Ndodedza ngoti zvakaoma zvenyu. Zviri kurwadza. Hakuna chinorwadza. Hakuna. Aiwa, thank you so much. Tinokutenda Beauty nekusangana nesuwo muchirongwa chedu. Vatodzidza kubva munyaya iyoyi. Muri Zimbabwe. Thank you so much for watching chirongwa chedu Bishu Reality. Ndiye musikana watanga tinaye tichikurukura muchirongwa chedu. Tiri kuno kuEpworth achitipo dzidziso tichinzwawo zvakasiyana siyana. Anoda kudzidza, ane nzeve anzwa. Anodawo kunakirwa nechirongwa. Aiwa, nakirwa nechirongwa. Ndoti chakare chirongwa chedu regai ndidzokorodze ndichiti chirongwa ichi chirongwa chekuti tinakidzwe titandare asi hachisi chirongwa chekuzoonaka makagara semhuri kuti uyai munzwe zviri pano hanzi naBeauty. Aiwa, kungoona uri wega wakaisa uchingosekerera uchingonakirwa uri wega. Zvakare hatikurudzire kuona chirongwa ichi nevana. Until we meet and next time, don't forget to like, follow and subscribe ipapa paShibanda Media. Thank you so much. Ndini wenyu Sokostina.